Aiwa, inini to be honest ndanzwa kufara kuti ndirikuwanikwa ndiri paSADC. SADC yandibatsira zvokuti ndakatangira paindustrialization week iyai. Paindustrialization week iyai ndakatoona maorders emanotebook aya. This was my hot cake. Kune vese vakauya munyika ino iwe muSADC vairida vachiti ipresent yakanakisa zvikuru kunopa vanhu kwavasiya kumusha. Saka inini kuti atinoti hot sales kati ndafara zvisingaite ende zvandisimudzira. Ipapa kuwanikwa ndiri pano nhasi zvekare pane iyo BDI ndatotengesa mufunge nembira iyo zvizi ndatotumira vanhu kushop kuti dzitouya kuno dzatengwa mbira 3 nevanhu vokuMalawi. Iwo mashati aya atengwa zvakare vanga vakutobvutidzana ivo vakauya vokuMalawi. Vamwe vacho kuMauritius vati vari kudzoka asi vatorawo madhirezi. Vamwe vari kufara zvokuti vachiona nyika dzavo ndakadziita nechuma kudai kuti hatichaita zveembroidery. Ndikati aiwa kauya Africans tozikanwa muchuma, rega timboita chuma pamakepisi aya tichiratidzira nyika dzedu dzeSADC. Aiwa vari kufara zvisingaite. Kana ini aiwa ndinodaira kupera kweSADC zvikwereti zvese ndienda bhadhara ini ndakutozvitengerawo perfume ndombonhuwirira sabusiness woman. Kumadzimai ndinoti chawatanga kuita chawadzidza chaunoziva ichocho ndichoita. Kana waona madomasi ari kukuraramisa aita kuti mumba mako mudyiwe, ita madomasi iwayo. Usati zvandaona ashawo akaita makepsi ane chuma nenonda akuita makepsi ane chuma. Ini ndinoziva market yangu, ndoziva kwandinotengesera. Ibasa rangu randagara ndichiita. Madzimai ari kuita basa rekuti akaona uyo atengesa mauyu ake akatengwa mauyu aya patiri panapa akutotiwo next week auya akuita mauyu. Akaona uyo ari kuita hupfu hwake hwezviyo akutoda kunoitawo hupfu ihwohwo. Saka tinozokuziva kuti unoita nezvei. Madzimai zikanwa kuti munoita nezvei. Kana uri mai mutsvairo zikanwa kunzi uri mai mutsvairo utopuwa zita. Ini ndotonzi amai Africa kana kuti amai Zimbabwe nenyaya yeAfrican yandinongoita. Ndane 22 years ndichita African attire. Saka zikanwa nebasa raunoda madzimai, musakope, ita zvaunoziva. My name is Irene Maina. We deal with the art products. This company is called the Kings and Queens Art Craft. So we do with handmade products from shoes, clothes, jewelry, belts. All these are handmade. These products we bring them from Kenya.